Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Makadi muri Zimbabwe ndinokuchingamidzai muno muSly Media Studios nasi muchirongwa chedu chatinoti ngatidzifambire yezita rangu ndinoitwa Pelagia Wekwamupurwa kana kuti Sokostina ndichikuchingamidzai ndinovimba mese kwamuri koko makasimba muri kufara tichidzoka zvakare nasi pachirongwa chedu kuna wachangotangawo kuona chirongwa chedu ndochirongwa chedu takangochitangawo masvondo akapfuura asi tiri kuona kuti muri kuchiona saka kune vachangotangawo kutiona muzuva nhasi ichi chirongwa chatino kuzosangana nemi imimi maviewers edu vateereri nevatariri vedu pano paSly Media tichikurukurawo nekuda kwenyaya dzatinge takamboita kana dzete takavha kumatare kana kumachifi kana kumajeri kazhinji kacho tinoona kuti pamunozoisa makoments enyu pamaprogramu ndo patinoona kuti aiwa nyaya regai tiunze kune vanhu kuti nyaya iyi mutongo uyu wakapiwa munhu kujeri aienderana nawo here mutongo iwo kana kuti nyaya iyi yakatongwa nachifi vakanyatsa kuitonga zvakanaka here saka idare ratinge takagarawo tese panguva ino tichitaurirana tichionesana tichikurukura kuti imi nesu muno tichionesana kuti panyaya dzatinge takakavha hatingoiti chete nyaya dzatinge takaita isusu pane dzimwewo nyaya dzatinoona pasocial media kuti nyaya iri kutrenda vanhu vakawanda vanenge vachitaura nezvasanezuro takaita nyaya yagogo nyaya yekuti iri kutaurwa navanhu vakawanda kuti zvinomupurisa angarove gogo here saka ndo zvatinge tichitawo pano muchirongwa chedu ngatidzifambirei saka muzuva ranhasi tinenge tine nyaya dzatinadzo inyaya hatizi takaita hedu asi inyaya yatakangoonawo pasocial media tikaita interest nayo tikaona kuti aiwa inyaya iri kuitika everyday mukati meupenyu hwevanhu saka muzuva ranhasi vadiwa vatariri tine nyaya yekuti varume vari kusvika pakunyepa kumagirlfriends kuti handina mukadzi pavhidhio ratichange tichiplaya muchanzwa kuti pane murume akanyepera girlfriend yake kuti inini handina mukadzi ndinogara ndega zvekuti girlfriend akasvika pakuzofona akatonzwa kuti aiwa kune mukadzi vatororana zve9 years akatokatyamadzika zvakare tichanzwawo muprofita wamukurumbira uyo anoenda kudenga vamadungwe vachipawo pfungwa dzavo panhau yekuti kana murume uchinge waita mari usaroore mukadzi wechipiri nekuti ukatadza kuzvibata mukadzi anogona kukuisira pasi ndisingazivi kuti ipapo vari kuedza kuti isusu vakadzi tinokanganisa munhu kuti abudirire here asi ndiyo nyaya yatinge tinayo muchirongwa chedu chanhasi saka regai because ininiwo ndiri mukadzi wababa akupa totengesawo tionawo maadvets edu achiunzwa panguva ino kana ini ndiri mukadzi wake utori girlfriend saka aiwa imi ndimi mutori girlfriend unogoita nharo se iwewe ndotori girlfriend ini ndogoita girlfriend kumukadzi wangu murume wangu we9 years se 9 years ivo vacho vari kupi varipo ndokumbura nditaure nawo naye baba akupa ko kumarondera pavakauya kumarondera imi maamuri kupi akauya kumarondera rini because kunenge pane musi waakatombobudawo vachiti vachiendepi tongoti last week but one kunoko vakambobuda futi last week but one vachiti vari kuendepi mhenoraiti kumukaradzi kunokorokoza watu wacho mai vangu no problem inini ndiri okay ndogona kutumira mafotos angu ndiinaye
handi muri kunzwa. Akatouya ndikatomuintrodusa kana kuvanin'ina vangu, ndikatoita sei, tikatorara kumba, tikadii, ende akati haana mukadzi. Saka ndikushama imimi muri kuti ane mukadzi, muri mukadzi wake. Sora nditori mukadzi wake, titori tese. Ha, atori mugrupu remasingu. Rinonzi chii? Faithful single 35 ladies and 40 what male. Oh, chitori chihure because ane WhatsApp yake business WhatsApp yaakahaida isiri kuoneka mufoni. Yatiri kutonisana nezvayo. Alright, iye ndiye atori chihure, nhasi inini ndiri kutori suppose kuya ikoko. Muri kuuya saka anga achiti munouya muchisvikira kupi muchidii? Ha, ndikutoshama dhiya because iko zvinoka kana kabhegi kangu ndatorongedza uchiti ndikunoona mumwe wangu handiti. Ndiri kutoshama kuti ndiri kuenda kunoona mumwe wangu then modayira foni. Kutofona kwandiri kuita ndanda kutoti ndakuda kusumuka ndivuye. And mune time yakareba sei muri nesi? Hati ane nguva. Yakareba sei? Tane nguva. Tongo 2 months or so. And like first name name. Ndatopererwa ini ndapererwa nekuti izvozvi ndiri kutofunga ndine nhumbu. Maiwe nebaba kupa ndiri kukumbirawo mundidavire. Izvozvi kana muri undogona kutenga pregnant test kit. I just hope I'm not pregnant. Mafotos zvese ndinazvo, kana muri kuda ndokutumirai zvese, ndokutumirai. Handisi kutomboramba, handina. Okay, ndapererwa baby, ndapererwa. Handisi munhu wenoise. Sorry. Anga kuti anonzani first name, maybe tikutaura munhasi, I don't know. Ivo baba vatodaira. Baba akupa. Bakupa. Bakupa. Ari kuramba. Alright, kana ari kuramba mira ndiri kusvika ubhindura ikoko manje. Akakuti anogara kupi? Akati ndoshanda kumaini, ndogara kunonzi kuchi? Kudhuze, hanzi toburukira padhuze nepa inonzi kuuniversity. Ameno what padhuze neuniversity. Aimboloja pamba pavamwe mai vaive single mother. Ndobva azotama vakafirwa nemurume because mai havanga vakumuda. Akatopabva pamba ipapo because of my students neutsvina hwanga hwakuitika ipapo. Saka alright, it's okay dear, it's okay. Ndiri kusvika ikoko kubhindura because inini wachona wakati wanondida. Kana vasiri kudavira kuti tipedzerane titaurirane, zviroti akutodherera inini newe. Manje mukasvika munofona munodairwa nani, he's most likely kubloka ipa phone or something. Aiwaka, kana andibloka marondera inenge ibhindura idikika. Zvidiki, bhindura idiki. Kubasa tosvika kwaanoti kubasa. Even imi kutsvaga totsvaga. Imimi kana muchikwanisa kundipawo nhamba yenyu, ndofona. Because nyaya tikuita ndekuti 1 ndine nhumbu. Handisi kuziva ndine nhumbu here, handidi kukunyepera kuti uzoita hasha. Amunodai kukurwadzisa, indarwadziwawo. Munhu wangu ndandamudawo. Ndikati ndawanawo mazera edu aya anenge achidawo uine munhu wako. Bakupa, are you serious? Nerudo rwandakakupa nezvandakakuita. Sorry.
Ndonzi Portia. What next? Portia. Asi pagroup pachiona patakasangana pacho ndonzi Maitanya. Ndofunga mangoinzwawo audio ndo nyaya yatinge tinayo muzuva nhasi, asi kamunoziva kuti pachirongwa chedu handifambe ndiri ndega. Nhasiwo ndina hanzvadzi yangu anonzi Daniel Kachere kana kuti Samazi, ndo ndinge ndichitaura naye. Saka Daniel, tinokuchingamidza muchirongwa zuva nhasi. Aiwa, ndinofara Sokostina. Makadiko vatariri veSly Media TV zviri kufamba sei kwamuri uko? Mukuinzwawo nyaya yatinayo zuva nhasi, nyaya yemujolo. Nyaya yemujolo. Ndofunga kune vanotifollowa mukoma Daniel ndo vakomana vaye vanosvika nyange kuGokwe vachitora nyaya pasi kwenyika uku. Unonzwa kuti vasvika kuGokwe, unonzwa kuti vasvika kuMasvingo vachitiunzira nyaya. Saka pano paSly Media tototo vakomana vemusango. Saka mukoma Daniel, ndofunga tanga tine audio yamatera tanzwa nyaya iyi yababa Kupa. Baba Kupa havana kubuda pachena kuti vanga vane mudzimai vachinyepera girlfriend yavo kuti ini handa mudzimai uyu manje atirega ndichishanyirawo anonzani murume wangu uya ari kuti murume wake hatiziva kuti vanga vazotorana vagara vese varoorana here, asi ari kuti rega ndichishanyira murume wangu. Ndo paari kunoita foni, ndo pari kuitwa mahwekwe echidayirwa namai guru. Saka ndiyo nyaya yatinge tinayo nhasi. Tisati tasvika kupinda munyaya yedu tida kumhuresawo maviewers edu. Rachel T Zvidzanzi, good morning Sly Media TV. Uri sei Rachel? Juliet Karuva, good morning Sly Media. Tambu Makuni, morning. Mbuta Kapuya, good morning sis. Musawashe Siziba, morning sis. Rachel Denga Soko, my twini uri sei Soko wangu. Saka rambai pano tichibatsirana maviewers edu. Ndo nyaya tinayo nhasi kuti nyaya yanetsa baba Kupa havana kutaura chokwadi kugirlfriend yavo. Saka andizive mukoma Daniel, nyaya iyi mangoinzwawo chii chiri kuitika nevarume pakusvika pakunyepa kuti handina, ndokuti ndo panotangira nyaya yedu. Uyo akanyepa baba Kupa kuti handina mukadzi. Shamari zvinhu izvi matofamba tikusangana nazvo ngoti vamwe vanhu hazvizobudi sezvaita nyaya iyi, but hey, kufamba kwatinoita uku ameno pamwe ndeyekuti murume asinganyebi harori, but zviriko. Aiwa mukoma Daniel, musamhanyika kuda kukasika kuzvichenesa, musakasike kuzvichenesa. Ndati inini chii chinozoita kuti murume atadze kumira pachokwadi kuti inini ndine mudzimai wangu kana ada girlfriend yake? Shamari, isu varume tinogara tiri supercharged. Shamari, unoziva kuti vanoti there is no smoke without a fire. Zvorazi pamwe aidha mukadzi uyu anga nedambudziko, murume angati rega ndimboravirawo zvekunze, but zvisinei manje mishini yakafoira manje because dzakabatwa. Mune statement ramataura kuti hanzi varume vanogara vari supercharged. Zvinoreve kuti murume anogara ari supercharged. Shamari, muimba yekurara mubedroom muya bonde ndiro ratinenge tichireva kuti tiye tiri supercharged, tichirida zvekudaro. Saka maybe unoziva kune mamwe madzimai anenge achingoti ndakaneta 3-4 days pavhiki, munhu akangoneta chete, iwe uri supercharge, unoita sei? Unoputika. Timboverenga comment yauya pano naTambo Makuni, hanzi baba Kupa kunyepera kudzungaira vanonyararire baba Kupa vazoone kwanzi vangu vakuramba vachiti baba Kupa ndidaire. Tichiramba tichitaura nyaya yedu mukoma Daniel, imimi muri kutaura kuti hanzi munhu anenge achingoti akaneta mazuva. Saka ndo zvinokupa here kuti munotsvaga girlfriend? Shamari, zvinhu zvinenge zvakasunga kuzasi ugogo, saka zvezvamboreleaswa. Saka ukaita vhiki 2 weeks munhu akangoneta, unoita sei? Still varume guys, tofanira kuburitsa tichiburitsa. Muri pamba kuburitsa. Saka imi muri kunditaurira here mukoma Daniel kuti kumagirlfriends kwenyu uku hakuna dambudziko iroro, munopiwa pamadira? Girlfriend haiti dambudziko, inotofara kuti zvaikani masvika unogona kutotambirwa nemutupo kawo kuti samaita tinotenda mazvipa Kupa. Saka kako kaspice kako Shamari, varume vanotopoya, vanototiza. Saka muda kuedza kutaura kuti chinonyanyoita kuti varume vabude mumba inyaya yekuti havasi kuwana bonde rakakwana kumadzimai avo akaroora. Ndio maonero andiri kuita ini, nekuti
after 9 years wakagara 9 years ka apa uyo adanana 2 months chete chii chingava chakaitika pa 9 years apa kuti maybe atiziti last part pakati pe 9 years munhu wangoti rekani bozama zvimwe pane chinenge chichiitika amene maviewers ndo mubvunzo uri kubvunzwa wokuti muchitipawo makomenzi enyu kuti chii chakanga chazoitika kuti munhu anga ane mudzimai wake for 9 years over azongoti regani mboenda kumarondera over aende kokunotora negirlfriend yake. Tiri munyaya iyo futi pane nyaya yataurwa nyaya yekuti vanhu vakasangana amene anzi mumagrupu emasingles pamafacebook ane magrupu akasiyana siyana 35 years chichi zvaataurwa nemusikana uyu chii chinozoita kuti murume munhu aite pfungwa dzekunojoina grupu achinyepa mumaguma singles ka vanhu vari kutsvaga kuwanana hapana asingadi kugara nemurume hapana asingadi kugara nemukadzi wake asi chakazopa baba kupa ndo chiri kundinetsa ichocho. Saka imimi panguva ino ndoda kutokugirila nekuti imimi ndimi baba kupa kwandiri nokuti muri murumewo chinoita kuti murume anonojoina grupu remasingles. Chii chakadaro? Single and searching. Single and searching bozi muri kusechwa but iwe uri kusechei nokuti une munhu wawagara 9 years. Ka mumagrupu ina ndimo zvangu asi ndasi ndirimo nekuti wati ndini baba kupa ka ndirimo unoziva vanenge vachitaura chinhu kwandiri ndokuitira zvakadai saka sababa kupa so ndakana kuti kumba kwangu izvi zviko izvi rekandimboonawo kuti izvezvi zvichiita sei because ndazonzwa musikana uya kuti unechuwa nezvandakakuitira chuwa ndakakupa obva atanga kuchema panoratidza kuti pane zvinhu zvaipiwa munhu baba kupa wava kutoita maweeks wasiri waipiwa naposhia. Saka inini ndinonge ndine mubvunzo manje ndakanangana nemimi vana baba kupa kuti unotadza neiko kuudza mukadzi wako kuti kana uchida kuti apfeke mamini acho kana ari anokubuditsai kunze motadza nei kuudzana maikupa kuti maikupa ndinoda mamini kuti maikupa ndinoda makeup kuti maikupa ndinoda kunyatsoitwa zvakadai kana iri staira ndoda staira yakati motadza nei kutaura maikupa vanenge vachiita ndisi hure ndopfeka zviri decent asi isi varume manje isusu varume toda kuona ka isi tofadzwa nekuona imadzimai monzi munakidzwa nekuudzwa zvinhu so saka ukana ukaudzawo munhu kuti ndiitirewo skiri rakati chichi munhu ukuvharira panze unoziva kuti unoguma wakutsvaka imwe alternative but sabakupa manje wakazoguma wapa vaguma pama1 ndiyo nyaya hanziwo ipapo pacho vakadziwo isusu wanoti nini hangu handizi hure nenyaya yekuti mei muchito stereotype vakadzi vanenge vakazvichenera asi hanzi ndana baba kupa kana vari kuti ndiwo baba kupa vanhasi vari kuti totozvida izvozvo mamini wateshimada tozonomapiwa nanaposhia motanga kuchema rekatidzoke mumacomments pane comment iri panapa yabva kuna Juliet Takaruva hanzi naJuliet zvakangooma and problem ukabvuma kuti murume wacho aite barika anonyenga umwe futi zvekare wechitatu bakupa vedu vemustudio nhasi pane nhau iri kutaurwa nemusikana waJuliet kuti mimi wacho raiti ndakutenderai kuti chitorako umwe mukadzi munozotoreko mukadzi wechi3 shamari chii chimwe chamuramba muchingotsvaka ipapo kandiwo pacho pane mahwana aya atachataura kaya ekuti supercharged hatigutsikani ndofunga mukuona mukatarisa komenti pakanzi naRachel Denga hanzi kusagutsikana iko kuda kuita single iwe uine mudzimai saka inenge yakutoita sehobby sesport uchingowana zvinhu zvinyowani but medzisiro yacho handizivi. Asi mimi makagarawo vana baba kupa imimi hapaneri pamunosvika pamunongoona kuti zvakangofanana pane vanhu vanotaura kuti vakadzi vakafanana vamwe vanoti vakadzi vakasiyana saka mimi chimbotudzana baba kupa vakadzi vakafanana here kana kuti vakadzi vakasiyana? Inini ndinoti vakadzi vakasiyana vangofanana kuti vakangosikwa nefomula yavakasikwa nayo asi vakasiyana chimiro malooks zviito kana movement cranking movement aiwa toda kunzwisisa cranking movement umwe anenge ari pranga chamati door flat no action panguva dzebonde idzi zero kungochema maybe umwe anenge angonyarara hamboititi apa dheti pakunakidza dei madai ngatimboita istera yaka munhu anenge angorara semunhu ari pafuneral akangorara asi mukaenda kumarondera mosvika mogadzirirwa chicken style crocodile style handizvozvo hanzi naFilimon akanangana nemi bakupa hanzi hapana uri kunyepa iwe murume iwe varume ndimi munotorambidza vakadzi kupfeka kumba hanzi kuna varume vanoti aiwa inini pangu papapfekwe matrausi umoti pangu pamba pana papapfekwe mini pfeka zvakadzikama amen.
taurai tinzwe ipapo. Ndiurani naye Philemon. Ndochoda kuti madam vapfeke zvine chininakidza, especially muimba yemukati. Ushona wakapfeka mazijini, mazirobhu, chichi. Unofana pfekawo kazvitumwe tuya tumajiji. Tupi? Ini ndakunzwa zvamunoda izvo G-string. G-string. Zvichienda zvakadaro mabrari. Vanoshandisa kudhira kuti sexy, kamera kuti sexy stuff, revealing. Isitoda kuona guys. Manje wakaputira ina ndisi maina kandombonotora zi LHD kana zidoza ndombopaza kuti aiwa. Kuti upinde chete. Asi ngapa nenhau inowanzoitika yekuti imimi muri kutaura bakupa kuti muri kuti amai kupa vapfeke zviri revealing, zviriwo sexy, kabrao kakanaka kachichi kakanaka. Asi makambotengera amai kupa here zvinhu izvozvo? Mai kupa vanotoziva we chinonzi Valentine zvacho ngoyawo kana kuti mune chikoti wamumba hazvina basa. Asi mapedza movha mataura nyaya yekuti munhu ngaapfeke zvinhu zviri revealing. Shamari unototenga shamari chinhu chotogara apa chokona ngopfekwa musi woyo kuti ndimbofadza munhu, but zvakufamba unoona futi munhu adzora zvinhu zviya zvaunenge usingadi. Saka ende uyu akutaura Philemon kauyu kazhinji kacho varume vanodaro variko, maybe zvoenda nemazera handizivi zvangu, but ndozviziva kuti variko. Kune vamwe vane zvitendero zvekuti mukadzi afane kupfeka trousi, mukadzi mabvi afane kuoneka, zviriko, but ruzhinji rwacho aiwa tinoda zviri chaizvo kuona, toda kuona. Asi muri kuudza here ana biya enyu vana bakupa kuti ngawatengewo, munhu haatoziye kuti mukadzi wakanopfeka bra size chii kana kuti mukadzi wakanopfekawo pendi size chii. Imi mana bakupa memusikatombozive. Chamunongokoshesa chete ndechekuti kana mazoenda kunzoko kana poshiya venyu kumarondera kundokuva munenge makuzoti baby I brought you something, baby ndakuigira chakati. Ndozvandati taurirai kana ana babakupa benyu. Shamari zvinhu izvi zviriko. Kana uri munhu wemuchirume unofanira kutoziva zvinhu izvozvo. Anenge achida kuti inini ndiite sei. Ivo varume ava vakaita sewava hazviite. You should know these things. Ipapo ndinobvumirana, unofanira kuzviziva. Chero iko vana maikupa vacho vanofanira kuziva kana birthday radhedhe ririko, happy birthday chichi, yakona kuti wamuka pamba kubva makuseni manheru wakunorara paya ozoti sorry handina zati birthday rako. Manje vana posha havatorari, ndofunga ndakangomira kuti 12 ichingoti nging ototaipa kana kufona. Manje maikupa vanenge vangoti kwindi maikupa anotokwindimara musebhedhe rako iroro. Imagine. Saka ndosaka kauchizoona kuti munhu andirangarira uyu rekambomuitirawo something. Saka kona posha uku kumarondera muri kubatwa zvakanaka kauko? Tikubatwa zvakanaka shamari. Iona kunzwa kuchemere kuchema kwanga. Posha yachema kati ndezvandakakuitira here. Ndofunga bakupa vakaitirwa asiwo bakupa vakurasisa. Hanzi naPhilemon, Philemon anewe bakupa hanzi hapana uri kunyepa iwe ndimi munotorambidza vakadzi ndozvaataura paya. Mark Fish Taruvinga hanzi chigemi chacho paunenge uchichimhanya usati wabatwa chonakidza manje. Tida kutaura nyaya kuti apo wazobatwa uri kunzwa kuti vanhu vari kutaurirana ende uri kuziva kuti ndiposhiya ari kufona. Imi makunzwa sei manje? Ndakafreeza shamari. Panongotaurika ipapa because vana mubhoro wakawa shamari vakanyatsotaurirana sevari meeting. Unoziva kuti kazhinji vakadzi havataudzani, panoita inonzi cat fight, noise musito, but apa shamari vakanyatsogara shamari vachikurukura vachiudzana vachiita sei. Saka shamari kana rekudera because uko wakanyepa one wanyepa uchiti ndikuenda kubasa, ndikuenda kuout, ndikuita sei, uko wanyepa kuti handina mukadzi. Shamari mukadzi negirlfriend zvobva zvachidhuma zvotanga kudiscuss apa foni inenge iri paloud danzidairai havanatadza kudaira vashaya pekuhwanda dei flow ikwatuka ndofunga vaitopinda vaigona kuhwanda. Ipapo ndofunga munyaya yedu yaposhiya iyi nana baba kupa iyi vanzi baba kupa vane WhatsApp. Vane WhatsApp yavo. Ndofunga ndokoko kwazita maapplications avo. Varume hanzi mune pamunoviga zvinhu zvenyu mufoni apa munozvifambisa sei pamunoviga maapplications zvokuti munhu hanzi anenge ane vhoti foni haibatike nyange ukaisirwa uivhure kaombodo kako kaunongochiviga. Ipapo titanangurirana bakupa kuti munozvifambisa sei. Shamari kusvika kubatwa kakwesewo misikanzwa yatinenge tichiita zvongonakidza. So
but hey gumisiro yacho manje ndiyo ike Alright. zvonakidza unenge uchitotiwo entertainment but manje hey bakupa wakazongoti zii zvawo aiwa pamunenge muchiti entertainment munombogarawo pasi here muchifunga kuti saka kana anonzwawo sei nekuti kazhinji kacho ndofunga tinoona kuti panobatwa mukadzi chihure unonzwa kuti akatemwa nedemo akadzoserwa musha kwawo saka imimi munoti vakadzi havarwadziwe here nezvamunenge muchiita izvi toziva kuti zviriko but manje musociety matakakurira kaumu kazhinji kana bhaibheri ndofunga zvirimo anditi mukadzi akafewa adultery hachatotarisirwi semunhu ari bho wakutotsvaga munhu because zvinonzi chinhu chikatanga kuitika munhu akatanga nakona hachagumi shiri remuriro wayo ichatoramba ichitongozviita saka ini ndinoona sekuti izvotangira hatizivi kuti bakupa namaikupa vakasangana sei kana kuti kutanzwa kuti wakaenda kumasingle ladies groups kudii but background kugarisana kwevanhu chaiko woza kuti mumwe anogona kumboshinga achingotsviramo mupoto achingotsviramo but wozoona kuti izvi zvinenge zvanyanya but pakuzonyepa manje apo handizimi vakadzi imimi kuti ukasvikirwa nemunhu achikuudza kuti indine mukadzi asi ndokuda handizi kuti munozvitorawo sei ini pabva ndichida kudayira ndakamira kwakadzi kazhinji kacho ndofunga manzwa aposhi achitaura kune umwe wake uyu amai kupa akati nomazera edu aya unenge wakudoka munhu wako saka ndofunga zvinoitika ndechekuti kunewo vamwe vakadzi chaivo vari kutoudzwa inini handingati kunewo kuti vana baba kupawo vega ndo vane mhosva kunewo vakadzi chaivo masmall house waya vasikana vari kutoudzwa kunzi ini ndiye mukadzi wangu munhu ototi ndokuda wakadaro handidi mukadzi wako handika zvosvika pekuti mazobatwa tozonzwa nyaya dzekuti munhu akuiswa runyoka ndo nyaya dzerunyoka ka vamwe vachiita sei vanachenai vachizosvika mukufa saka kunewo vakadziwo vari kutozvitawo kuno vakadziwo vari kutoitawo tsika iyo yakashata yekuti murume anenge atokutaura kuti ndine mukadzi wangu unonzwa munhu achitichi ndokuda wakadaro ende chimwe chakuitikawo futi kuvakadzi chiri kunetsa ndechekuti vakadziwo vacho vanenge vada kuchengetwa ndifunga tine nyaya takaita kwasekuru marigazvuru yemukadzi akati baba vangu ndakavada nekuti vaindichengeta vakandiendesera vana kuchikoro vakandibhadharira rent asi unoona kuti aiwa kako munhu unodii hako ungozvishandira asi mwachikuita ndechekuti nyaya inenge iri win-win situation iwe unouya kunokuwo ndokupfekera kanhu kari sexy iwo ndibhadharirawo rent asi kupera kwazvo zvinopera munhu akuita se akuchema ichidzoka futi kumacomments hanna filimon hautombopiwi mari yekutotenga matrous nemamini unotonzi handina mari but akaenda kugirlfriend inobuda wai sei zvakari kurerukirai varume kuti kumba uku ukanzi tipewo mari yekuti ndiri kwemusoro handina asi mukaenda kwaposhiya munhu anosvika pakusara nedhola rekombi zvinofamba sei ipapo wambona mapolitician zvaanoita akaenda kuvanhu tichakuisirai maroads tichakuisirai zvakati vanhu vanoramba vachida munhu vachida munhu ndio inenge ichitambika kapa unenge wada kuti bhebhi rive padhuze richijairana newe uchiita se but kana munhu angoita zvaita manje akukanganwa manje akutotsvaka zvimwe ndopaipa kunzi anounza mukadzi wechi3 unenge uchingoshandisa vanhu saka imimi muri kuedza vangona kuti munhu akadhibho anotoshandiswa saka imimi muri kuedza here kuti vakadzi pane nguva yavanopedzera vakurivara like vana maikupa zvaaisiita paipai uchimupfimba ari musikana haachazviita akungoti ai murume ndanaye uposhi yakuramba achiwedzera ndozvamuri kuedza kutaura ipapo kazhinji kacho ende ukatarisisa muwanano dzevanhu kazhinji mukadzi angoita vana 2-3 akutongoita basa nevana vake akuita sei attention kuna dhedhi yashoma tinoziva kuti anenge achiita mabasa akasiyana siyana but attention chaiyo unotoona zvatochinja munhu akurara akatarisawoko munhu akuita zvipi kamwe karespect kamwe kakuremekedza so kaimbokupa muchiri masingle paipaya kuti muchine mwana 1 that attention haisisipo saka iwe semunhu wechirume unofila sekuti pamwe walonely hauchadiwa hausiri part of this saka ndio zvinozoita manje kuona munhu anotsvaka kamwe kaentertaina kunze uku
because zvinhu zvese zvaimboitira zviya zvitsisipo. Ndo maonero angu. All right. Gracified Grace, thank you for joining us. Hanzi mukoma pfungwa dzenyu hadzina kunaka. Markfish Taruvinga ati iye ndakamboitwa hangu yakaitwa baba kupa. I can relate. Markfish wetu kukuda mstudio utuzoti chii chakaitika. Juliet Takarua ini hangu chandafarira pana Portia irrespect, otherwise ndo paya patinoti mindiro nyoro inodzora kutsamwa. Azveshuwa inini pana Portia ataura zvakanaka muratidza kuti anga asingaziviwo zveshuwa. That's why ari mumwe aigona kupinda kuti manje shamwari inini kunoku ndaizoitwa zvakati kune vamwe magirlfriends bakupa ekuti unenge wafona uri maiguru uti siyane murume wangu unopindura kunzi murume ndewako naye mpaimo machi kufemera kana ari kunze chi ndewadutese ekutaura wekoko ndo zvinozoti munhu anoziita shungu ozoenda kwagogoma moyo paya unotorwa mushonga ivo vana Portia havagoni kutaura ka vanokuudza zvekuti utakaudzwa ndakaudzwa kuna baba kupa kuti haugoni kugeza ndikaudzwa kuti haugoni kubika nekuti mimi wana bakupa ndofunge ipapo pane nyaya kana maenda kwauna Portia uku mamistakes emukadzi wenyu munenge makuchiudzirei Portia kana atomboti anokanganisa tomboti haagoni kubika haagoni kupfeka memakuzviudzirei Portia ndokaenda nichataura kainoita mapolitician you be wooing someone kuti alright apa havagoni kugeza kana kuti havagoni kuita style yakati saka munhu wewe anokuitira chi zvinhu izvozvo nemazvo achida kuita outclass uko kazhinji kacho ukaona munhu anenge achiita izvi anenge aitaura kutosiya uko ubva watoya zvachose but manje bakupa hameno game dzavo kuti vaidzibhalansa sei vanga vasati vaperera ati maybe pa2 months vanga vasati vaitirwa masikire ese saka vabva wabatwa. Hanzi naRachi Mulambo, thank you for joining us Rachi. Hanzi mazuva ano zvave kwese nekuvakadzi dambudziko we are failing to address the root cause tinozongoona ma-end results. Is true zveshuwawo ipapo Rachi vakadziwo vakadzi ndakanzwa mumwe achipindura achiti mukombi hanzi gudo rakabvuta pembe hanzi vakadzi ndo vane chimuti zveshuwawo vakadzi vari ndishandise kuti vari kupomba zvekuti kana varume imimika hanzi mukadzi kuzoona wamubata kuti ane boyfriend mukadzi anogona kuita boyfriend kana 2 years nekuti vanhu vechikadzi nekungonecha yavo mwoyo yavo yakasimba havabatwe zvekumhanya saka ichokwadi ichocho Rachi vakadziwo ingati zvitsurei kana wafunga zvemba yako chiita zvemba yako nekuti unonzwa nyaya chinzi mukadzi tikazombonyaya yegore renyaya yamaidhenzi maidhenzi vaitsikisa zveshuwa tikazona mapicture tikaona chi saka ivo vakadziwo isusu vakadzi taura chokwadi ngatiwirirane Rachi nevamwewo vari mucomment section kuti isusu wacho zvatiri kuitawo zvatonyanya dai tagona kuzvitsiura tagona kugara mudzimba dzedu nekuti unozonzwa munhu kuti ko wabatwa mameseji mukomana ingonzi shamwari yangu ndofunga ndakambosangana nemwe nyaya paiyo yekuti munhu aiti anzi friend request paFacebook mukadzi wemunhu unongochiaccepta friend request yaex wako ameno baba kupa ipapo apaitizvo ipapo pane patowanika flame kamwe kapo ndinotenderana newe zviriko mazuvano vakadzi vakumboita ndofunga irevenge mission handizivi kuti chii but ukaona zvimwe zvinhu zvandiri kuona panyaya yakaita sana bakupa pane issue yecommunication mumba mumabedroom indoona sekuti ndo pazvisiri kuita waziva kuti vakadzi vane kamwe kakurivara so kavanomboita munhu anogona kundibvunza kuti favorite food yako ndeipa nditi ndoti rice and chicken maybe chicken yakafuraiwa ka but each time yaunondiitira that favorite thing unofanira kuzobvunza kuti nhasi toisawo maonyeni nhasi toisawo zvakadai zvangofanana nemaspice apa emubedroom mukadzi anorivara mukadzi conscious lanenge achitoti ndikuita zvinhu zviri right saka inini bakupa ndofanira kunyatsokutaura newo zvakanaka manje dei tambodai but manje imwe problem ndeyekuti ukaintrodusa zvimwe zvimaconcept manje unonzwa zviona kupi ndokunonzwa kwana Portia but unenge usina zveshuwa saka dzimwe nguva pane umwe munhu wekuti ukamutendeka chinhu chasina kuita anotozochiita manje kuti chifulfilike saka ndoona sekuti ndoma makakatano akuitika mazuva saka muri kutaura imimi kuti kumwe kwacho zvamuri kuita inyaya yekuti munenge mozotumwa nekuti munhu zvaanenge achiita zvacho anenge anyanya kuti uri kuzviita usingazviite asi pane murume angangonzi uri kuurai usingaburerewi nai bakupa
zviriko shamari anenge achiona ndofunga tichinzwa munyaya yedu yana Portia kwakupedzisira kwacho akazoti ndiri kufungira kunge ndine nhumbu. Saka kwana Portia uku munenge musingadzivirire. Nyaya yangu inobva yapa kuti imimi pamunenge musiko Portia rega munombofunga here kuti kuno mwana uya munenge muchitembei chaizvo. Mashoko angu opedzisira munhu nyatsotembei. Imimi munenge muchitembei kunorara nemunhu asiri mukadzi wako waunombosiya achigara ega osvika ikoko orara naye usina kudzivirira. mujolo kaona malimits anditi kuona uyu akanyepa kuti namukadzi bakupa ndakaenda ndikatodza Portia kuti aiwa ina namukadzi. Portia akanakirwawo neni pamwe wakaenda kumatest achiziva vanhu hazvina kukurukurwa asi that trust yekuti ndawanawo wangu murume mazera tawa saka kabhilivhizwa akatanga kutorowa yeke wana saka ini handisi kuramba kuti Portia anenge akabhilivhiswa akabvuma yeke ndikuti Portia abvuma yeke yake handi asi ndiri kuti imimi bakupa hamuzvifunge here kuti Portia pamwe anogona kunge because da kukudzai chokwadi vana bakupa panguva ino ana Portia munenge musiri one. Nekuti Portia kazhinji kacho anenge anabakupa verent, anabatanatswa weairtime, anabakudzai vanorukisa musoro. Saka ndoti imimi bozi hamuzofunge here amaikupa kuti ndikabva nechirwere kuna Portia ndinonozadza amaikupa vakangogarawo mumba. Ndokupofomadzwa kaikoko kupofomadzwa nerudo kutora marisks unoziva isu varume tikangowana chinhu ichocho hauchafunge zvachovharana brain dzatorasika asi panozotanga rwara manje ipapo manje wakupinza maikupa busy maikupa pamwe hatiti maikupawo havana zvavari kuita vakangogara umba nekuzungaira kwavo ikoko nekusagona mastaira kwavo ikoko nekupfeka majini vachinorara ikoko vakangogara vakati ndiri kuchengetedza imba yangu. Imimi movha mauya bakupa nechirwere chenyu hamene kuti bakupa hapana here meseji yamunodawo kutaura iri kubva ikoko nevatariri vedu. Ndikuona yakanzi Patricia Marangwanda tinotenda nekomenti yako iyi chihure chevarume ukaona aenda asachadzoke kumba haachadi ende ukaona akuita pachena haachada mukadzi ukaona achiita chihure achitomboivanza achiri kuda mhuri yake ndinowirirana because ukabatwa zvaparara ndinowirirana na Portia. Then toenda pana Juliet Takawaroa hanzi mujola hauna mugoni. Sisipela unogeza haugeze une mari hauna mari uri kulowa nesu tisina hedu kana futa ratinaro unotosiya zvakadaro saka zvokuti hanzi vadai vanodai kunyepa. Ndio zvanandichataura zviya kuti dzimwe nguva zvinhu zvataichitaiswana bakupa kupusa dzimwe nguva nekuti pamwe pacho kabakupa unotoona kuti maikupa ipombi ukatozonyatsozvitsvaga dzimwe nguva maikupa inenge iri pombi mudhara inenge iri pombi last ukatozonyatsotsaga ona Portia oshamisika kuti saka varume munonyatsofunga sei ozona Portia wacho kuti saka changa chichidirwa Portia but mataura pekutanga mukati aiwa pane zvimwe zvinoitwa ona Portia zvekuti pamwe Portia anenge ane respect kutaura chokwadi madzimai panguva inonge atiwirirane iwewe chaiye murume anosvika pakubva kubasa hanti anongonzi maswera sei hanti taswera tanatswa kupa ipa tora sadza upechi upe dhedhi akatodedza tanatswa anenge atorerutsa anokudedzera musikano webasa anodedzera musikano webasa hanti yakagara ari paWhatsApp izvo zvanenge achiteera podcast yasisipela namukoma Daniel baba havachambomureswe asi baba wakutaura chokwadi waenda kwaPortia foni yake musiwo inenge iri paflight mode vanoisirwa mvura hanzi baba unodzisirwa mvura yekugeza maoko chaiyo vagodzisirwa mvura yekunzi baba ndakudzisirai mvura yekunogeza asi bakupa chuya kwamaikupa vakadzi papo zveshuwawo tiri kutadza murume anosvika pakumakusina anogezeswa mvura inoita sei inotonhora hanzi matadza kumuka here maisa mvura pagasi asi kana aenda kwaPortia manje Portia anoti nyange kusina magetsi anobatidza moto kuti baba kupa vanenge vanyepa kuti ndaenda kuchikorokoza changu vachidzisirwa mvura nani naPortia. Saka ipapo madzimai ngatipagadzisei kuti varume vacho ndisu tiri kuvatuma kuenda kunze
kuti vazosangana naPortia. Tichiverenga imwe comment panapa, tida kuzopinda hedu kuti tichinzwa manje kuti muprofita wozvomweya vamadumbwe vanoda kudenga saka obvious vanenge vane imwe template yavanenge vambopiwa koko. Saka tida kuzonzwa, but panguva ndege tiverenge comment yaLillian Chigamba. Thank you for watching. Kune tsumo inoti guyu kutsvuka haro mukati muna masvosve ndatopedza. Ameno tsumei hanzi kazhinji kacho unoona kutsvukira kunze. Unenge unotsvukira kunze namafuta akati kuuyaya. Kune mafuta ariko kamazuva ano, mabhodho, hanzi tikuenda kumabhodho vakadzi vari kuzora, asi mukati nekuti utachokwadi vanhu vari kurwara. Yes. Bakupa vanhu vari kurwara kunzoko, mapiritsi aya haatorwe kaunge mapiritsi pachena, munhu anenge achina nerweseri. Saka ndozvikwedza kutaurwa naLillian kuti varume vana vakadzi vacho vari kuita zvemujola, kana kuti munhu wese ngwarira kuti unogona kuona kunze asi mukati umu munhu aora, munhu apera nechirwere. Saka panguva ino vadiwa tariri tida kumbonzwa kuti muprofita vamadungwe vane nyaya vaitaura nyaya yekuti varumewo kana imimi muchinge mazoita mari wakunotora mukadzi wechipiri, asi vane dzidziso yavakapa ipapo kuti izvozvo pane pazvinozonokuomera kana kukuremera pamberi apa. Saka rege tinzwe vamadungwe vachitaura panguva ino. In life usazoita mistake yekuti waita mari wakutanga kuda kuroora. Watongoita mari, tora mukadzi wako waunaye, gara pasi, muupgrade. Kana uchida kuzofa uri rombe in life, anditi itongoita mari paya uda kutowedzera mukadzi. Aiwa, kana uchita unhu wakadaro, ziva kuti your downfall is nearest closer to you. Even Solomon of the Bible, the greatest man of wisdom, vakadzi vakamupinza busy, vakatozomubvisa pamberi paMwari, so akazonyora even the book of Ecclesiastes, akanyora kuti everything is meaningless. Chero even upfumi chaiwo hauti zvozonyanya kuzopedzera zvokuti wakuraisisa direction. Zvinhu zvese zvinopedzera zvokuti zvikawandisa zvinopedzera zvava disaster to human beings. Solomon anga ane even nemahuri ake because maconcubines aisvika kuma 700 zvifeve zvake, akazopedza kuti everything is meaningless, everything is meaningless. No, mukadzi one is not meaningless because anokubatsira mubatsira akatosikwa naMwari. Pakana vazopfuudza kudaro. So don't ever make that mistake. Ndikukudzidzisa nhasi because ndozati hauna mari. Handiti kana even unayo, tine vazhinji vakaita magreat men but vakadzi vakavadonhedza. The greatest handiti trial yemurume ukakwanisa kukunda mukadzi, aiwa watorarama. Vazhinji havapakundi ipapo. Saka munongoita kamari akutofunga dai ndaroora vakadzi 3-4, aiwa. Investor, mari aiwi every day. Mari inonge yaka one, but what are you going to do? Umwe mukana wake unoya 40 years, umwe unoya 60 years. But ipapo once, wese unoona mabhilioni wakata mukana once, then capitalize that opportunity. Paino wiro ikayora pa 40 years, capitalize. Ikayora pa 20 years, capitalize. Not kusera even Solomon ati usapedzera simba kumadzimai. Manje varume tikusera tichichesana with women. Vakadzi vanacho vanokuwedzera. They take money from you. Uri harina charinokupa bozi uchingopedza mari chingoti yakushaika amiri neyo pane mukadzi wako anomira. Saka kana uchizoita, even the Bible says usasiya mukadzi wako weyouth, which means haufaniri kutomboita mistake yekuti unosiya mukadzi wako of your youth uchida kumhanyira zvimwe zvaona nhasi. Chitsaro ichocho chiri right, usamhanyira zvinyuwani zvinokurumidza kufedha izvo. Handiti saka vanhu tikurudzira kuti waita mari paya, don't aid a wife, but aid investment. Kadzirisa upenyu hwako, kwete kufunga kuroora kudii. Kuroora is not a good investment, especially second wife. But kana iri first wife waitawo mari, ndinokurudzira kuti roora, usagara usina kuroora. Nditi ende wadaro maizotowana mari zvoda kufara nevakadzi odi aiwa unofa uri rombe, unovigwa sangana chunhu chaiko zvokuti unozosara ndovainzi ndovainetsa kako Harare uko kunovigwa kumusha. Saka na sent rufu rwako vanhu vanobatanidza mari kuti unovigwa, asi wanga uri abusinessman wa munhu aityisa upinda uchidya mari uchidai. Saka ngatirongekei vanhu tirege kuwedzera vakadzi. Vakadzi hana kuipa but chiva ne1, noti kuzoramba wangoti vakadzi everyday zvirwere zviriko. Chero kati hando mwangu mapiritsi ndodii, but at least zvichengetedze. Mwari hava kuchengetedza, nditi unotozvichengetedza iwewe. Saka tiri kuti please toda vanhu vane uchenjeri, musazvidonedza mega because vadinzi vakadzi vanodonedza guys. Chero vene munhu waMwari ukatamba nawo simba rinopera, asi kana zviri zvokuromba ndozvokuti hauperi. ZvaMwari chaiko simba panosara pasisina. Thank you all. Welcome to Ideal Pavers.
where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Welcome to ID. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Vamadungwe ka vamadungwe vanonakidza tinongoti kuna vamadungwe happy belated birthday prophet tinofara kuti prophet vedu tinavo vachienda kudenga vachidzoka vachitipo ruzivo ndofunga havataura vakati rega ndikudzidzise nokuti izvozvo hauna mari ndofunga pane nyaya ichitaurwa namadungwe hanzi haikona kuti kana wakangoita mari wakutora mukadzi wechipiri zvinokuzokupinza muna taisireva bakupa tinemi nhasi munoti chii nezviri kutaurwa naprofeti zvekuti aya kuti mukadzi wechituwa nemari zvinokukanganisa izvozvo? Ndinotenderana nawo prophet because ukaona kazhinji varume zvatiri kuita vazhinji ka munhu angoita kamari so akutongomhanyisa maziso handizivi kuti chii chinotipinda isi varume. Unenge uchimboti rikanimbora mudhafu, rikanimbora wamutete, rikanimbora muindian, rikandite sei maexperiment, but kupera kwazvo rosara usina kana tse mari because uyu achada makeup, uyu achada hairdo, uyu achadawo ichi pamwe umwe anototengerwa mota shamari kufiwewo yacho mota yacho ichada mataya ichada chii, saka unopera zveshuwa pane kuti mari idzodzo dzauri kuburisa ka ungodzinvesta kana pamba pako kana kubeautify mukadzi wako kana ungone zvichemo kuti hachaiti so zvinobatsira vanhu vakadzi vanotora vakupa musade kukasikaka kuda kunatsa nyaya yenyu nokuti ni chokwadi ndinochiziva iyi nyaya muri kutaura inyaya yekuti muti muzvichenese ini ndoziva kuti ana bakupa munototaura statement rekuti saka mari yacho ndoidya nani nekuti yawandisa ndo zvamunenge muchitaura ka nekuti ana bakupa tiri kukunzwai muharare umu kuti munenge mune girlfriend yenyu kumavenues uku munoerendera flat mugoitengera imba kumba kwawo chaiko memutozikanwa hatitanzwa posha chiti ndakamuintrodusa kuno aningi navangu ndofunga musiwo wanani vakaendeswa kuchike inini vana mai nini vakapiwa mari dzemadhata saka ini nda kuti mutaure chokwadi bakupa haikona kuhwanda muda kunyepera kuzvita good boy papanapa nekuti vanhu vari kuona tiudzei kuti pamunozonotenga paipai pamunotengera munhu mota ndozvikuti vanhu vamadungo kuti kandokuparara kwenyuka ikoko imi memuchitika mari hanzi mari yangu yakawandisa munenge waitirwa yakadziya wamunzwa akaposha chichemo zvandakakuitira uroko romhanya kupokasi uko kutsiurwa kwataitwa naprofeti ndakunzwisisa zvishuwa ende zvotodzokera kana mumabhaibheri chero magariro atinoita vazhinji vari pachipare vazhinji vacho izvezvi angori maproblems nyaya dzemari munhu anopera vakadzi vanoda kuramba vachimaintainwa vanoda mari saka ukavawanza unokwara zveshuwa ichokwadi ichi anzi najulian takaruva ndobvumirana navo vamadungwe nekuti kana une mari haachero tikaita 3 I don't mind but nhamo yekujolerwa hazvipindiranewo futi hanzi inini hangu nyange une mari tikaita 3 she doesn't mind kune vakadziwo zveshuwa vanoti murume wangu inini as long as pane statement rinowanzotaurwa rinonzi zviri nani kuchema uri mujakuzi uri kudubai pane kuchemedzwa uri mushawa uri kugeto uku saka vamwe vakadzi is true zveshuwawo hatingati vana bakupa muri kutadza because inini ndiri kutaura kuti vamwe vakadzi vanotozvida vanotaura kuti inini as long as ndichiwana zvangu matrips angu but prophet semunhu wamwari vati zvinozokuteera zvinokukanganisa pane statement rataurwa naprofeti ravati vakadzi vanokupedza but ndinewo mubvunzo wangu ipapo bakupa kunewo vakadzi vanozvishandira ichokwadi vanozvishandira zvekuti murume chake chaanenge achingoda murume
asi renti anobhadhara. Iwe wacho unenge uchitengerwa masutu. Amene papo chimbotudzei kuti variko here vakadzi munombosangana nawo vakadzi variko shamari ende ndiwo vakutowanda mazuva ano. Handizivi kuti chikuitika chii. Ndiye anenge achikutokuitira zvese hembe dzavanopfeka mahandawe acho zvese anenge achitokufanda zvakuita sekuti zvaopposite. Isusu varume katisi tichisplasha mari tichiita sei, asi vakadzi vakadaro vako ende vazhinji vanowanza kuda kamunhu kechidiki, but mazuva ano havasi kutarisa, vanotarisa kana munhu amachuwa, murume chaiye amachuwa, as long as ane flavor yaanoda. Pamwe anoda sober person, pamwe anoda zveclubbing zvongoenderana nekuti vanoda chi, asi variko ndinotenderana neyo zvishuwa kunze kwaipo. Alright, to our viewers, ndino mubvunzo kwamuri kuti kune vakadzi, nekuti vakadziwo vari kunzi vazara. Chinozoita kuti wewe uri mukadzi usvike pakuti zviri nani hangu ndingovawo ne-male figure, but don't worry, ndinokuitira zvese. Chii chinenge chichiitika kuti vanhu havachagoni kugara vega here kana kuti kungorara. Umwe anotoda hajuni kwazvinonge chida gribet kuti kutonhora, hanzi todawo gribet aripo uchidziswa. Saka ndokuti ndonyaya iri kuitika nekuti Poshi atotaura paodhi yatabva ataura kuti mazera edu aya tinenge takudochi murume. Saka ameno to our viewers kuti chii chikuzoita kuti vakadzi tisvike pakuti isusu wacho ndisi takutotera vamwe varume vanhu kuti aiwa ndongokudawo chero chingoyo kwangu ndichingotiwo baba varimo mukati member. Saka panguva yedu nekuda kwetime dzedu tira kuti tipendere chirongwa chedu. Hapana mashoko amungada kusiyawo our viewers nenyaya dzatanga chingotaurawo muzora nhasi. Ini shoko hombe rinoda kuti vanhu vari kuona vakoshese kunyanya mudzimba umo. Communication yakakosha. Kana mudiwa wako ane zvari kuitira zvisiri kukufadza, muudze, asi usamuudze necommand muudze nepillow talk, baby unokuita mazuva ano zvakamira zvakadai, so saka dai wambochinja pakati zvakanaka. Iwe kamuudza wari rafu yetova hondo, anokupindura wari rafu. Saka communication ngaikosheswe mudzimba umu. Ndio inyaya kukonzeresa kuti vanhu vazopoya. Handiti inofanira kuitwa in amicable manner zvekuti hapaiti bongozozo. Nekuti kazhinji kune umwe munhu anonzi handinzwaro. Ukaitawo munhu anonzi handinzwaro yatova handinzwaro yatova cohesion zvatodhakwa, hapasina chimiro. Saka vanhu ngavakoshese communication always. And uye varume zvese nevakadzi ngatisiyanei nemujolo uyu, nekuti kunzokwa kuna mina zvakanaka. Zvirwere zviriko, isu togara tiri musango kati tichiona tikasvika pamashopping center achichi vanhu vachiita ese uchitoona kuti vanhu ngavazvibate, vanhu havasina matyira. Nekuti isu semazera tofanira kuti vana vechidiki vari kukura vakure vari mugore rakanaka. Izvo zvinoona kamwana kadiki kana 14 kana ichi kachifamba dumbu riri panze, hembe dzemukati dzichionekera, hazvisi right one. Alright, hanzi naJuliet Chakarua, kune varume vanotoda mari chete vasingade girlfriend, vachitoda mhuri yavo futi tete. Ipapapo ndinobvumirana newe Juliet, zveshuwa zviri kuitika kuti kune varume kuti girlfriend inenge ichimupa mari. Iyewo maybe kumabasa, unoti hakuna mabasa, ari kutambura. Saka anozosvika pakusvika pakamanikidzana pekuti akungoti girlfriend akandipa $10, inini pandosvika kumba kuna maikupa ndakwanisa kutiwo maikupa china munotenga chi usavi. Saka pano magirlfriends wo haivavo variko ndo vazara zvekutaura kuti vari kukwezva varume ashandisa mari. Nekuti munhu wemurume zvakaoma kuti ubude udzoke usinawo cheruviri chaukabata, apa mumba hamuna chikafu. Saka pamwe pacho dignified men yaya inobviswa nekuti urombo. Iwo mukadzi yaya anowana uya vakadzi vacho variko ivavo vanowana ivavo vanovhwa muti ini ndokuita sei ndokupa iwo vangoti zviri nani ndite sei nditore. Saka ipapo zveshuwa Juliet Chakarua iriko nyaya iyo tinotosangana nadzo kuti ndofunga takamboita mwe nyaya takaita kuzumba uko kwemurume aiti dzimba dzake dzaingotsva, akazoti pakazoyawo ameno gogo vaimubatsira, but gogo vaive vakazenge vakuchiva
murume uya vakuchiudza mukadzi uya kuti aiwa siyana nemukadzi wako uite nezvangu, which means vanga vakutoshatisa uyu murume nekuti anga ane dambudziko akaona sekuti maybe ndikafadza agogo ava ndichiita zvavanoda vanogona kundigadzira dambudziko rangu hati muri kuzviona kuchinzi pamwe pacho anga asingadi but aiswa pakona nekuti mambuya aya akasvika akakuisa pakona ukaiflashirwa 1000 USD mudhara unotaura kuti unoita kukwana unonzi ndokuisa pakanaka. Saka zveshuwa zvinoitika tichipendera hedu chirongwa chedu ndofunga ndichangoverenga one comment or two comments andaona panapa. Rachi anzi Phela, you look presentable. Now this look suits your international brand. Thank you so much Rachel Mlambo, ndinokutenda. Then Daniel Rufaro ati good morning. Good morning to you. I hope uri right Linda. Saka vadiwa vatariri ndiyo nyaya tanga tinayo pano ndofunga tadzidza zvakawanda. Tanga tinawo baba kupa wekuno studio kwedu kuSly Media tichivati baba kupa tiudzeiwo tadzidzawo zveshuwa kuti isusu vakadzi pamwe pacho ndisu tiri kutuma varume vedu kuti vaende kunzewo nekuti iwe unonge uchiudzwawo kuti gadzisa pakati iwe unonge uchimboti kwindi. Zvakare tadzidzawo kuti vakadziwo manyanya ndimato awesi negumbo mumba gumbo panze. Saka tinokutendai nekuona chirongo kwamanga muchiita tichimira futi mangwana same time nguva idzodzi garai makatogara notichikunzai chirongwa. Tinowo futi dzimwe nyaya dzatakaisa tirikuti endai munodzionawo. Pane nyaya yemukomano ari kujeri anoti iye ndakauraya munhu aigara bishu raigara nemusikana wangu. Saka nyaya iripo paYouTube pedu ndai munoiona nekuti mangwana tinogona kuya nenyayewo tichidiscussawo tichida kunzwawo macomments enyu. Saka panguva ino ndisingakanganawo kutaura kuti tine winter promotion yatinayo yeadvertising. Uyai muadvertise kune mutengo wacho wekuti mukwanise kuuya kuno muchiadvertise wadzikira zvisingaite $20 yako chete unokwanisa kuisa advert yako. Asi tiri kuti hauzounzeri $20 chete chiunzawo iri $100 okwanisa kuisa mavideos ako. Ndofunga mukaona mastories edu atinoita anenge ane maziviews. Saka pane mukana wakakura wekuti iwewo product yako inoonekwa nevanhu vakawanda. Saka tiri kuti uyai muadvertise, take advantage of this opportunity iri kuSly Media yeadvertising iyoyi muchiuyawo. Saka tindakakutarisirayi panamba dzangu vazhinji munondibata ndona mukutaura neni mukangoonawo even nyaya dziri kuitika kwamakagara ikoko futi munondibata ndinosvika Sokostina titora nyaya nana Daniel Kachere. Saka panguva ino chitendowo even our technical team yatiunzirawo chirongwa mukoma Evans natarumbidzwa ndo vatiunzira chirongwa ichi varamba vachitiunzira chirongwa. Saka tinokutendai rambai muchiona, rambai muchishare link. Don't forget to like and follow and subscribe. Saka panguva ino ndakukusiya musare zvakanaka and thank you so much. Keep on watching Mashita Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, domestic interlock, domestic dog bone, industrial interlock, and cement bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Welcome to Ideal Pavers, where Raphael we Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself.